very painful to see a man who works hard not even affording a hair shave. Very painful. Zvinorwadza kuona murume anoshanda nesimba chaizvo achitadza kuwana mari yekugerwa musoro. The devil is at work. The devil is at work. Believers, you need to stop the devil. You need to stop him. Don't allow him to continue work on your life. Stop the devil. Oda inoiswa na Satan muupenyu aina kururama. Musatendera kuti Satan aramba achiisa oda munzira dzeupenyu wenyu. Zvichibvira endai pamberi paMwari munyengetere. Mukumbire kuti Satan apedzwe simba. Asaramba achishanda muupenyu wenyu. Makadini? Ngepa mwakasimba ere? Yofara. Kumushande kupi? Kwa mtari kubocha. All right. Unde. Iunde. Eunde. Hallelujah. Dambudziko nderei mwana wa mai? Ndaimbo shanda kumaini kuno wako muna ndaishanda nao. Saka takawirana tikashira kusvike pabhande. Wonipe mari yangu. Saka iyo zvinhu ndakwabvunza, ndokuuraya. Ndobva ndasiyana nazvo ndikati gani mbotsvaga ndoita sei. Man of God, I used to work at a certain mine in Mutare there. We had an arrangement with the owner of the mine that if we get to the belt, they give me my money. Now I'm claiming my money, they are threatening to kill me. That's why he's here, man of God, is looking for some help. Makomba mangana macherera vano if you can count them. So far, ashika 35. 35, man of God, in total. And how much they have paid you for the 35 horse that you dug? No, vakubhadhara iwo mari pamakomba 35 aya. Hakuna takangobata pagomba 100. In fact, ndakatongobva $20. So far I've only been paid $20. It's very painful to see a hard-working man not affording hair shave. It's very painful. Don't allow the devil to continue working on your life. You need to stop the devil. He is working. If you allow him to continue working on your life, the image, trust me, you will not like the image. The picture that will come, you won't like it. Musatendera Satan kuramba achishanda mukati meupenyu wenyu. Chimiro chaanobvisa hamungachidi hama dzangu. Itai Mwari ndirangarirei pakudarika kwangu. Ndinozviziva kuti Satan ari pabasa rekuda kuisa zvinyangadzo muupenyu hwevasina mhosva. Pandichabata rangarirai ziya rangu. Mundipewo zvakakodzera zvinoenderana nokubata kwangu. Nyasha dzenyu ngadziturike munzira dzose dzandichafamba nezita raJesu. Pese pakabatwa naSatani, isai moto, ruoko rwevakaipa risiye upenyu hwangu. Ndinotaura moto wedenga pamari dzangu, pamishando dzangu,
pamhuri dzangu, pabhizimusi rangu, nepautano hwangu, nemuzita renyu Jesu. Amen. What I am seeing is devil's work on your life. Anza patiri kuona kubata kwa Satani chaiko pa upenyu hwenyu hapa. Because seeing a hard-working man not even having 50 cents of having a hair shave, that is evidence that the devil is working on someone's life. We need to resist the devil so that the devil cannot have free access over our life, over our finances. We need to hide under the shield of Jesus Christ. Nekuti Satana akaregwa anobata zvese anodi achipidigura. Murume anoshanda nesimba zvandaona achiita this agreement yaari kutaura yekuti ndo unobata muronga wemari, kubata bhande kakubata muronga wechi unochera kubva pana patakatsika apa kusvika wabata nzira inofamba nemari, ndo inonzi bhande. Kune vasingaziwe goridhe waiwai, goridhe kana riri pasi apa rine road yarinofamba nayo. Road iyoyo mukanzwa vanhu vachiti bhande ndo road yegoridhe iri pasi apa. Saka iwe woemployiwa kuti iwe unochera wobata bhande, ubva wasiya woenda futi apo tsvaga bhande tozokubhadhara. Saka iwe chako kungosvika pane bhande wotobuda woenda pane next wobata wotsvaga futi zvakafanana nekuti diridza svika maavhu aibva woenda wodiridza futi kusvika muavhu wadi. Ini ndichazara ndichimatema kubva mumuti ndomapfimbika woibva ndozokubadi aibva. Zvinoba uri kuenda uku chinodiridza futi mabi ako asara apfimbika adya, ungochereswa chete 35 makomba. Pakuwirirana kwenyu maifanira kunge muri kuma 2400 handiti pakuwirirana kwenyu muchimezha pamita pamunhu wana panopo 750 34. Alright. Saka muchiona manje, right, we can put blame on the people working around with you, but let us look to the cause. I'm getting back into your family. Who is possessed there with 7 spirits? Ndiani ani midzimu inosvika ku 7 huko minomwe midzimu. Mwana wa muningina. It's the son of his brother, man of God, his younger brother. Yeah. Ndo pamakabatwa. That's where the problem is. Muningina wenyu anofana kutitaurira chokwadi. Your brother must tell us the truth. 7 spirits on your child. You need to explain to us as family what's going on. Muningina anofana kutitsanangurira kuti chiri kuitika pa mwana rozane midzimu 7. Munozviziva here kuti Satana akakuvhiringa unoita unge benzi so ukamira pavanhu apa uri munhu kwaye chai. Munozviziva akakuvhiringa Satani chai, kuvhiringa chai ukamira pane vanhu so unoita unge munhu benzi. Baba ndira kunamatirai kuti Mwari akuwanire nyasha. Pana akanotora ma spirits 7 ku Mozambique. Ndiwa yakakubataya. Zvinhu izvi hazvina kutanga kare. Makabva kudhara muchichera imimi migodhizi. Maitombobhadharwa zvichifamba zvakadi? Zvakanaka ndizvozvo.
pazongouya maspirits aya zvabva zvavharwa. Zviri nyore kutora iwe nemhuri yako ubva wati muna Jesu kweche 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 wapedza iwe nemhuri yanu. Takura mhuri yako mwana wamai, ndo zviri nyore. Unosvika uchinomutanga sei munhu ane 7 spirits? Unosvika uchimutanga sei? Unogona kuti uchibva apo ubva atoona kuti wachenjera iwe, bheta titotanga nani. Unotogona kuzotadza kusvika wabva pamba pake, because anenge aona kuti pane wandaona adi apa avhulika. Varoya wadi munhu anovhulika ka? Mukuona, ndosaka uchiona kuti hauchasi kurota ipapa, because pane pawakarota muroyi kubva watoti ndarota ndakurotai. Muroyi kubva waita sei? Kuti handakurota ndikuda kuprofitai mimi. Munoti tinongotaura tiri mumweya ka? Iwe chii chakaitika? Vanga vari mbuya vangu, mbuya baba vangu. Ndinonga ndandiri kuma form 3. Saka ndakarota vachisenga vari kundibata. Ndaenda kuholiday, saka vanga vakarara pamubhedha, ini ndakarara pasi. Saka ndakatorota ndakatsimbirirwa. Saka ndakamuka, ubva ndatoona ruoko rwaro rwakatodai so. Ubva ndaudza baba vangu. Saka baba vangu wakabva wabvunza mai wavo. Saka ndakaita senge takaunganidzwa, ubva ndanzi taura nyaya yacho. Ubva ndangotaura. Hauzorota futi kubva ipapo. Mubvunze kuti ari kurotei pari zvino. Blank. No connection manje. Wakataura. Panga pasingafanira kudii? Haleluya. Endai mutendeuke mushumire Jesu. Zvakanaka. Ngatinyengetere iwo nawo. Nyasha famba nawo, mhuri yawo igare muna Jesu. Nemari dziri muzvikwerete ngadziendewo dzinosununguka. Wakwanise kuwanira mhuri zvekudya nezvipfeko nekuzviraramisa. Mari idzo dzina vavaishanda nawo avo vakamboda kuvavhundutsira. Ndinoda kuti nemuzita renyu kana Mwari